We have noted with great concern social media posts and rumors circulating online that are causing public alarm, despondency, and we would like to put it on record that the Zimbabwe Electoral Commission (ZEC) has no contract nor did it procure any election material from or through individuals being mentioned in the reports. All material procured for the 2023 harmonious elections obtained in line with the procurement regulations, and this was due diligence as all tender processes were subjected to oversight. Mashoko ari kuburitswa nana Chigumba, toona kuti press statement iri kuburitsiwa aiwa neZEC ichiti aiwa matsamba ese ari kucirculata online achiti aiwa material yema-elections ma-harmonious elections a2023 aiwa akasupplyiwa nevakomana vana Chigumba ne-South African company inonzi Rainform iri kuenda against neinformation yakabuditswa naFadzai Maire achiti aiwa these guys vanga vakanopatinda kune imwe local company munyika yeZimbabwe. Asi panapa tsamba dziri kusipita pa social media zvinzi tenda inga yapiwa kana week notifier. Saka tinoona kuti ZEC iri kujamuka ichiramba ichiti aiwa hatizvizivi zvamuri kutaura izvo. Ameno chimurudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Muchaona ZEC ichijamuka as evidence on ground vanhu vainayo. Pinai mukome section medu aiwa murudze mafungiro enyu. Musawana subscribe kulike zvinotira kuti bell icon.